Oh, nasikira rangu riri pachaja ndakakangana kuti chaja kubva pepe amuna kuzondifungisa ndakakangana kufira chipepo varikarira kulaptop yangu ziva They say farming is the future. Chigomagaya Enesi Mutase Vachnet Casimiro Kuita seja eu. Chitsamba changu chikuramba kusabhidha paramba toita sei I got this picture of I miss Peter. Yeah. Peter. Oh, Peter. Na sisi pika na motor. Peter. Peter iwewe. Ayo. Peter iwewe. Peter no good. Peter no good. Oh. Peter no good. Peter no good. Oh. Peter even no good. Peter even no good. Oh. Hey. Oh. Peter iwe. Peter kani dinyengeri. Peter iwe. Usandiro. Peter iwe dinyengeri. Peter iwe dinyengeri. Peter iwe. Oh. Peter no good. Peter mirande. Peter oh. Chibudikirisa kuchida kuonera nasi achina moto guys ndakakanganwawo zvamuna kuzondifungisa paya ndobva zvadzima zvene uye kane mboere Peter iwe Peter miraneni Peter iwe oh Peter ndinokuda Peter ndinokuda Peter oh Peter miraneni Peter pa social media Peter iwe usandirase Peter ndinyengere Peter usandirove Peter iwe aiwa Peter ndinokuda Peter ndinokuda Peter oh Peter ndinokuda Peter ndinokuda au
ndakuzochirasa chipika chiya pashe apo guys many neighbors angu guys kuzonde ndani maneighbors akawanda sei uku kune vanhu 6 umu munenge mune vanhu 20 chemo uya ndiwo vanenge vakuikira ganditaurire pasi nyika yavo paphilippines guys aiwe kubva zuro vaingotuta apa nao ndakufunga kuti saka zvinhu zvavaituta izvi vachazvisa pai vari kungotuta kubva zuro isu hatina kuvata vachingotuta apa vanenge vachingosipreya hambe kuti zvizvi zvavanenge vachingosipreya nani stop uzuro wese takatoroka kuvata kupepa payandaitita live vaingotuta chete nhasi makuseni vamukira futi izvozvi usiku hwese kwanga vachingotuta vanga vachizouya vanotaura kati pane chirudzi chavo chavanotaura kave kuno kuvekera ya ndopanda ndaziva kuti ndivo mai ndikati ndangoti nai Mwari please ndavasa apa vanofarira karaoke maiwe vanoimba vanhu maphilipino vanoimba guys vakatanga kubata karaoke kudai unoti eke gore rino ndinoti yes guys toti why vauya kusaidi kwandiri vavachifanira kuenda kana kusaidi uko guys vavafanira kuenda the other side kundoti kwandiri kunoku hino ndatakukomberedzwa umumu ndakatombofunga kuti omu vane chimbwanana zvikwata ndokura nema paipo ndikanzwa 2 kuti kunge mbuka iri kuti moziva zvokuti inenge chiti zheve dzayo zvandakafunga ndobva ndati kana too late asi masiteps aya mbuka dzakukwanisa kukwira pamasteps dzichiuya mugodhomu nomu pekutanga ndakatombofunga kuti mugodhomu medu mune mbuka ndikati why how ndakasimuka ndikatasa hapana chandikaona zuro futi ndobva ndazviwa ndikasimuka ndikatasa hapana chandikaona tikasaka ndiani mune mbuka ndikasaka ndiani mune mbuka muno mukorido pane mbuka iri kuti papapapa inodaiwo nzeve dzedzo kuti tatatatata tikasaka mbuka yacho iri pai ava vatozouya nhasi ka havangamboiti chimbwanana uko kwokupedzisira kumberi ukoko ngaita chimbwanana chinorova musoro kusvika kunokudaro titoti pamwe ndiyo next umu pane chimbwanana chiti towaiita chinigikini-rusha nechimwe chimbwanana so musuno Susan zviri sei Peter my imagination Peter nomuda VCM Sister Eunice Nox blah blah Enya Befa uri sei Joy Gi kuri sei Caroline Matseber sei Chipo Magaya zviri sei Beachings muri sei Ernest Mutarsa hizi nase tinashe zvo zviri sei tinasina chitaura namudhara wangu guys so sweet ndabva ndatosuwa kumba ndabva ndati baba ndauda kuya kumba ini toishekati baba ndauda kuya kumba ini zvikana baba haye chiita wako udzoke iwe ndiwadiwo kati kana ndakatarira madziro vedu ekubva muna April here hachanakidza aida kuda kumboita ndichisununguka hanzi unotogumawo kutonyangadzwa wangu achingoita agreement guys tinoti agreement kuti ayo zvakaoma hazvo kwedu dai izvozvi zvinhu zvikachitanga kufamba izvozvi ndiyekere tipoya izvozvi kana itori weekend ka unotombofunga kuti pai ndambotodzira kana kumusha weekend unongoenda kuweekend kumusha udzoka mana manje zvongoda kuenda kana kuti Friday Sunday wakutodzokera kuHarare zvitasvika zve1 night second night wakutofuma uchidzokera ona kuti zvinenge zvoda zvino kune mota yako ina nebhasikoro nechimudhudhudhu midhudhudhu yange yakachipa ndaenda nemidhudhudhu ndekuti ndaitora mudhudhudhu wangu ndoti ndingovhurumusa ndotoinda guys ndabva ndavasuwa zvingamboiti ndachitaura navo nhasi nobva watogaya kumba big time vanozongosimbisa zvavo sevabereki waona but vazotori kasira kundikata ndadauda kutotanga kutotaura nhoroondo dai zvozviekera zvikanzi ndozotaura newe time kwaundikata guys handachitodakara zvokutotaura navo 3 hours chaidzo chimbotaura ngu nyaya chimbonyeya navo zvino chimbonyeya kana magwavha kana mangirini mombe chaiyo inotonyeya chiro muchingotaura chete chinongodiwa ndechekuti you are just talking
wana manje chinenge chitongodiwa kushata. Asi mari yemududu unoita mari mosara kuti mududu wakuna tudiki tunonzi tumaskuta toita 150. Tumaskuta tunoita 150 kunoku. 150 unototora kaskita kako. But unodriver Alexio ane murungu mudhafu wandaikudzai kubasa kwedu ya akatanga atenga mudhudhudhu iwoyo. Mudhudhudhu uyu I think wakamitira 1000 something. Wakamitira 60,000 ngatichazoti I think it was 65,000 imari ikeke. 65,000 imari kumayusa. 65,000 baht to US dollars. That's two. Jesus Christ. Umkomana driver mudhudhudhu 2,000 US dollars. That's a lot of money. Mari yakawandisa zingapoiti. Sue, handisi kuona face yako uri kupi Sue? See? Alright. Okay, wandona. Sue uri sei ndakuona zviri sei? Okay. Mushe zviri sei? Ndiri bombi sei apa ndikunzwira kuri ma earphones angu aendepi. Nasi ndomboedha vanhu gesi muchimbodudzawo tunyaya. Nhai. Apa ichi chemuzheve chacho nini tikapedza life ndinongobvisa ndongokande nezvimamwari ukoko. Taurai tinzwi. Okay, geza nimbotaura kanyaya kangu kakamboitika so. Mira nditore uyu ma earphones. Okay. Yeah. The one. Kanyaya kangu kakamboitika handiti. Uri kundinzwa handiti? Ndikunzwa. Okay, it was a holiday. Saka sister yangu yakabva yauya kumba kwedu. Ndobva yatoda kuenda nesu kuholiday kumba kwavo. Saka yaigara kwaGutu ndokwakuri kumba kwavo kwavanga vakaroorwa. Then takabva taenda ini nemwana wesister yangu. Saka tikanyatsowirirana kuti kana tasvikako hamusi kuzotipa basa rinorema ndobva tabvumirana ndobva taenda. Saka ikoko manje takati tarara mangwana makuseni tikamuka tikanzi handei kumunda. Tikati togoenda kumunda sei? Makati hatishande kuti isusu kumba kwedu hatiende kumunda. Zvikanzi hazvizoiti kuzi inini ndiri pamba pevanhu. Saka ndikati musaende kumunda inini ndinotozosara ndichinyara panapa. Ndobva taenda kumunda kuya. Apa kumunda kwacho kwaishandwa. Taenda kumunda kuya. Saka inini ndaisara mumashure sisa ungozondigama wozondihafurira ndima yangu osakura. It was painful. Takazosvika panguva yekuti takuenda kumba kunodya ndobva taenda ndobva tanodya kumba kuya. Saka sisi wangu ndobva ndauza kuti ndikati ini handichakwanisi kuti ndidzokere kumunda uku. Saka ndobva wati alright ini mosara muchiita basa repamba. Kozi mwana wesister yangu anganzi iye ngaasara achibika. Kozi ndandisingagoni kubika. Akanzi iye ngaasare pamba abike. Tikanzi alright chisara umubetsere osuka maplate monochera mvura. Yo, tabva tapedza kusuka maplate ayi tikati chandotochera mvura. Pakunochera mvura paya ndikati indiri kutakura hembe dzangu ndoda kunogeza kurwizi. Saka mwana wesister yangu akati saka ndinondotakura dzangu togeza kurwizi. Ndobva taenda. Takabva tangosiya mabhaketi avo patsime pavo ipapo tikati hatichidzokera kumba. Kumba kwedu kwaifambika asi waendako nebhazi kana usina mari waigona kufamba. Tikati ashamwari ngatifambe tidzokere kumba. Apa takutonzveka kumba kwavanhu kwatatashanya. Ndobva tafamba. Saka takabva tapinda murwizi. Saka kune rumwe rwizi runonzi Nyazvidzi so. Apa yanga iri nguva yekunaya rwizi ruya takaona rwakazara. Saka tasvika paya ndobva ndaunyepera mwana wesister yangu ndikati ndakamboona vanhu vachikrosa nepapa. Handi tinokrosa neipapo. Saka tasvika iye mudiki kwandiri patakangwara manje. Tasvika parwizi paya aiti akajamba. Kana akajamba kanosvika pamusoro pedombo ondidhonzawo ruoko ndojamba ndoenda kumhiri kuya kwaari. Saka azosvika pamwe pekuti ajamba ndobva ndibata ruoko. Akabva awira mumvura. Indikaona kuti mvura iya yakutondikurirawo simba. Ndobva ndangomuregedza ndobva atotanga kuenda. Saka wakutoenda ndakamira paya. Saka wakutoenda ende achitoyerera ndichimuona kuti munhu akutoenda nemvura paya. Saka laki rakazongoita ndiri akasvikawo pane umwe muti ndobva abatira pamuti paya. Saka abatira pamuti ndobva abuda pano umwe baba vanga vakawanda. In fact wakaona kuti munhu akwerera vakabva vawanda handiti.
saka vakabva vabuda paya paya nobva baba vakuti vada kutirova tikati muda kutirovere zvikanzi mamuchikirosere mvura rwizi rwakazara tikati isu tachingofunga kuti panokiroswa zvikanzi orit kunodzai kudzokera kwamabva tikati aiwa tikwanisi kudzokera kwatabva asi takuenda kumba kwatete vedu zvikanzi tete venyu vanogara kupi ndobva tanyepa tikati vanogara kuzasuku zvikanzi orit ndikangokuonai chete padhuze nerwizi tikati tichatombokirosa takabva tafamba ini ndaikunyepa manje ndikati akafundi ndakamboona vanhu vachikirosa saka tasvika paya paya ini ndotya mvura yandisingaoni pasi handitopindi saka tapinda muya manje munhu mudiki kwandiri andibata ruoko manje kuti tikrosi hatina kana zviya zvekuti munhu unombopinzawo muti kuti uone kuti pauri kutsika pakaita sei kana kuti pakadii yo tafamba tapakati perwizi ndakunyatsona apa kana uchinyura ivhu rinenge rakuita richisvedza uchinyura uchingoenda shoma neshoma uchienda shoma neshoma ai ndikaona ndakusvikira mvura yakutosvika muhuro munomu ndikati inini ndakutena kudzokera handichada hangu kuita sei kuenda iye akati orit kana usingadi kuenda ini ndinoenda akabva akirosa ndobva aenda kumhiri zvikanzi akumhiri kuya agara zvikanzi uri kuona mvura iri kutendera iri kusvika pauriyo igarwera kutosvika ipapo apa ndakuchema ndiri pakati perwizi kuti ndidzokere kwandabva ndiri kutya kuti ndiende kwaari handisi kukwanisa apa ini ndini mukuru ipapo kana ndangochema ndakamira pakati perwizi ndikati dzoka hako nditori ndifunga kuti garwe riri kutoya kwandiri asi kuti nditevere manje ranga riri garwe shuwa here anga achindinyepera but kuti anga akangwara inga akapusa ndada kutotya saka ndobva ita sei pepe ndobva ndatitawo kunyengera ndikati ipapo anga asingachati maininda ndakudaidzwa nezita manje kuti Susan iwewe papa sisina kana kukudzwa ipapo kozi iye ndiangatova mukuru saka zvadaro pepe akabva dzoka ndobva asvikonditora ndobva takirosa ndobva taenda kumhiri rekuti takusaidhi rekumba manje kuti tienda kumba takutya kuti tosvika tichirohwa saka ndobva iye ndiangondiudza kuti ngatichidai zvikanzi tiende paruvare tonorara then kana taoma tozoenda kumba ndobva taenda ndobva tanorara paya panorova zuva kuti hembe dziome ndobva taoma ndobva taenda kumba tichinosvika kumba mama wakati komauya ndoti unozati ukapinda mvura unotongocheneruka obvious mauya makacheneruka kudai zvaita sei muri kubva kupi vakuru vari kupi tikati no vatipa mari yebhasi saka vati vanozotera mangwana apa tiri kutonyepa futi kwatabva takutsvagwa vanhu vakazotitsvaga kumazuva roira vadzoka kumunda nekuti pasi apa vangashongoti vanhu vari kukumba saka vanhu vakatozosvika kumba pakati peusiku vachititsvaga kuti hatisi kuziva kuti vana vari kupita nguwana vasisipo mama wangu akati zvambei zvaita sei saka ndakabva ndavaratidza maoko angu ndikati honai zvaitika kozi ndandane mhoni kumba kwedu ndinda nditorugotwe kumba kwedu last born ende zveshuwa kumunda ndisingaendewo but sista yangu yakati ndinozonyara ndini saka handiri kumunda ndobva taenda saka ndobva tapepaya mama wangu akaenda kubata enda kukurova imanje ndobva taexplaina zvese zvanga zvaita asi takajamba yekuti tambodi munhu atomboerera takatozoitaura pava paya nese mwana wasista yangu yawe tazoti ndofunga ndatova by that time ndandiri form 1 ana ndiri form 2 ari form 1 ndobva tabva kumba kwawo saka pane kachikova kadiki futiyo saka patasvika pachikova paya iye akajamba ndobva aenda mhiri saka ndobva nditi ndichijambawo ndikati ini pano apa ndikunange ndisingapagoni akanditi jamba uchapagoni ndobva ndajamba ndabva ndawira mumvura kachikova kadiki ndabva ndatanga kutoyerera futi apa pandayerera ndichienda kwakuine zvidzidzwa zvekuti pane mapopo mapaive kuti unoti kana handi paine matombo then pasina kunyatsokudzika zviya asi paunenge uchisvika uchinowira unenge uchinowira mudziva chaimo saka ndabva ndayerera kudaro so nangu kusvika ndobva ndazongogamwawo nedombo riya ndo rakandibatsira ndokukwanisa kubuda saka zvino chero zvikanzi pinda mumvura chere kuita sei pawandisiya tichida kuyambuka rwizi unongondiwana hangu ndiripo kozi handikwanise kupinda murwizi handiri kunyepa nekuti ndakasangana nemachallenges akawanda nenyaya dzerwizi saka ndinyazofunga kuti pamwe deno pasina mutika iye angadai akafa deno pasina dombo pamwe ndingadai ndakatofawo kuve uku kwamamatiza vakazozviziva here kuti ndo zvamamaita nyaya yekuti munhu akatomboerera vakatozozviziva patoapaya tatova vanhu vakuru patakazonyatsotaura pese apa tambovaudza kuti tazotambura kana kuti kudii kana kudii vakatotibvunza kuti saka mabira nekupi hatambovhera tataura tatozorara paruware kuti tiome kana kuti tiita sei vanhu vakasvika pamba kumba pakati kozi vanhu ava ndiri rimene bavanga vari kumunda nditi vachiti vanhu vari kumba vari kusuka nekudika handinoziva kuti vanhu vanozodzoka kumunda manheru handiti munouya kumba mubva madya motodzokera munda kwakutonhorera then vozodzoka kakumba manheru vakudzoka zvekumba zviya saka manheru pavakadzoka ndopakasvika kana kumba hakuna vanhu
asi vanhu vasuka migomo hapana pamba. Which inini mugomo ndananzi nditakure bucket 20 liters ndandisingarigoni. Mwana wesisa yangu anga ari mudiki kwandiri but anga achizvigona zvese izvozvo indi ndisingazogoni. Saka ndobva ndatoona kuti ini solution ndeyekuti titize panapa. Saka pawakazoenda kutsime kuya vari kusvika vari kuwana mabhaketi avo aripo patsime vanhu hapana. Saka pawakazototi hapana any option ivo vakabva vaenda nekubridge because vaiziva nzira dzekufamba nadzo isi kune bridge tasingazivi kuti rinowanikwa kupi. Takangoti handi kumba voda kutekerera mukasvika vakangwara. Ya saka ndopazosvika kumba paya vakutotevera murume wesista yangu nemukoma wake ndobva vangouyawo vachitsvaga vamwe vangu vachitsvaga wakwanga vachitsvaga apa zvaiva kushanda zvekuti vanhu vemulaini vanga vakutotsvaga mumvura zviya zvekuti vanhu vanenge vachingwa kuti vanhu pamwe vanhu vatoerera zviya zviya. Vanhu vachisvika vakatotwana isi tiri kumba tichitofara titori happy tisina kutombotaura kuti tazodii asi zvekutozovaudza kuti takazomboerera takatozovaudza tatokura kuti paya patakadai so uyu munhu akatomboerera akadai so akazondisiya pakati perwizi zvese taita kuzozotaura tatova vanhu vakuru. It was dangerous. Very dangerous. Ndozova kuti brother yangu chanangozanita kuti yakanhingirikina pavaidzidza kumamisha vakazobviswa kwadungu kubridge kwangu kure saka vaita zvokushambira nepakati pepe chazanzi tangu uyu ari izvozvo ari kuuni izvozvo ari kuita bachelors rake vaimusenga vakadai pamusoro dai vachitambidzana vamwe atitambira vachimutambidzana vachiita zvokusengedzana vaizoenda vakawanda asi ndio vaita zvokumutambidza vachivambuka kaya akatogona kusima because taurako. Okay, pane imwe yakazoitika ndakato munhu muhombe papo saka infact oraitika ndimbotanga payakaitika ndichiri mwana mudiki kufamba pedu pakaiswa landline handiti then paiswa landline saka yanga ichangoiswa madays vayo saka baba vangu vakabva vafonawo vari kubasa mama vangu nobva vanditicha papo taigara kucheguta mama vangu nobva vanditi chienda unodayira foni saka ndabva ndaenda andauza kuti kana ukasvika unofanira kusimudza receive handiti saka ndangosvika ndobva ndanga kuti allo saka mama vangu varingozwa foni ichiringa handiti pakati kuzopinda mumba ndobvaona munhu aringoti allo apa ndatombobata kana receive inangofunga kuti ndikati allo kozi ndaingonzwa pakaiswa foni kuti kana munhu akafona ndozonzwa munhu achiti allo saka ndaingoti zvakadii zvakatogadzirisika izvi saka semunyaya yandokutaura iyi yakazoitika ndaa munhu mukuru nyaya yefoni manje saka handimboza kuti kudhara kwamberi kusina mafoni zviya zvekuti kwakungori nemalandline saka zvakaitika ndanditori kuGlenview 1 ndobva ndaenda kufoni shop ndikati ndambonofonera brother yangu imwe cousin brother yangu ndangowanawo nhamba mune rimwe bhuku randakaona mumba saka ndobva ndaenda paya ndapinda mufoni shop apa mufoni shop makazara vanhu ndapinda mufoni shop muya ndobva ndabhadhara mari yangu ndobva ndaenda pafoni paya saka ndobva ndatanga kutaura nabhudhi wangu mai ndobva ndati saka ndaita zvekudaidza zvezvo hallo makadii bhudhi ndini Suzani ndita zvekudaidzira zvezvi saka vanhu vakaramba vakanditarisa mufoni shop ndakatoshiya kuti ko vanhu vakanditarisirei kudaro ende unoza ndakatozozviziva ndakura kuti zvandaita izvi zvisingaiti ndakadedzera zvezviya zvekuti vanhu vese mufoni shop vakamira vakanditarisa kudai indikati ko vanhu vari kumbonditarisira chiko ndobva ndatopedza paya saka bhudhi wangu unobva watonditi wakugona kutaura pafoni ndakugona bhudhi ndakura chero kusuka ndakutogona kusuka apa ndichidedzera chero ndikanzi ndaunochera mvura ndakutonochera ndichidedzera zviya zvekuti vanhu vese unoza ndazokura ndifandakazofunga kuti saka zvandaita paya zvazvisingaitika nai apa mai ndiokuti ipapo ndofana ndatokumafomu 3 unoza pandaita izvozvo zvekudedzera kudaro kuti kunyangori kumunda kuseri unizototi nhasi kuna ndingafona halo munaziwa here ndikati mama vari kutaura nani vari pafoni halo mateko
Saka muzari kuti kana ngoda kunyamuna zvitobuda apa vanogonyera sei? Vanogonyera sei? Uri kumunda kumhiri uko. Pafoni. Ara wandifungisa nese wanditeka bheki. Mai angu kana zvabata vanozvita mai vakada especially kana pari pama-events pane vanhu watiko vanonyango makuta zvakanaka vanochinja kuti watichauya rini ndege dzofamba ndege watizofamba rini vanomeka sure kuti muzizive kuti kuputana zvekure iyo mwedzi wapera vakatozviita ndakaziva kuti masevani akawandisa rega utaura maboko masevani vanhu vangozviwa aiwa asi vamwe haisi mhosva yavo ini kwaisati vakutoziva ufunga hako zvekuti ndaitofunga kuti zvandofanirwa kuita wawo zotova nomau usatombozviekera zvako zotombova nomau up to now vari kuzviita vanhu tori mawitness of that right now indonasa kutoti ndofunga vanhu vanondinyaya everyday ndinodanidzira kanyi zvakazoitika manje ndati ndasvika pamaterminus manje sanapa ndatanga kuona vanhu vachindinongedzera apa kumashops kuhwani kwaguta ikoya pamaterminus sanapa ndatanga kuona vanhu vari kundinongedzera iniko zvaita sei saka umwe musikana ndiyakazoya anobva asvika pandiri ainzi nobva svika akati nhaisu waita sei nhasi pawaenda kufone shop ndikati hapana ndaenda ndikanofonera brother yangu iri kukweka zvikanzi voice dzese dziri papapo dziri kutaura iwe pane munhu auya akati wanga singaite mufone shop iwewe zvekuti noizi wanga waita mufone shop yanga itinzwa kana kuglen v2 chaikoko aiva wanga itinzwa kana kuglen v2 ndinonasa kuti vanhu vekumasvingo tinotanidzira ini unonyaya sei munhu unonyaya sei asi but ndakaona chinhwani so iyoyo tondifungisa hako ndonase kuti kana especially kana kumamishaka ini ndakatombozvitoni ndikatasa masevani nditanga kuti hey how you but then no one knows who you are. Hey, where are you? Oh my God! You're not sure. Is sure. Zvakamboitika manje. Ini ndaizviita ndiri kuZimbabwe anditi. Ndikaenda kuZimbabwe ndichangotanga kuti zvezvezve ndakuenda ipa madezi wayoenda ndiri kuZambia. Ndichitanga kuenda kuZambia. Saka ndaibva ndati kana ndakasvika kumba paya ndobva ndatanga ndine foni yangu ndega kuzi ndatengawo foni ipapo. Saka ndaibva ndati ndotora foni paya ndobva ndaanza foni ndobva ndati muri bwanji ndichitaura nechizambian paya apa ndichitaura ndega pafoni. Serious. Ndichani mati mufuna chani ndichitaura ndinde ndiyatoita kuti vanhu vazive kuti ndabva kuzhe kuti vanhu vazive kuti munhu haagari munomu mufuna chani ndibwerese nii ndichitaura ndiri ndega apa pane kudai yakaringa naiwe iwe andinoza kuti kuti muri banzi yobvetanga kuringa ndakamboringirwa futi nefoni ndiri mukombi ndandiri mukombi ipapo apa ndichitaura chisutu manje ndiri mukombi ndichitaura ndega shero nyaya yangu yekuti ndechida kuonererwa diki kani foni ikaringa iwe ndakanyara saka unozoti kuposa kwacho ndakabva ndati hold on ndichinda kunodaira ko chaiyo asi ndofunga kana paine vanhu vanyatsofunga vananotsona kuti munhu angataura ega
unoona kuti awana zandatoa ndega ndichiti muri bwanji. Ini ndaizviita pandakaenda kubotswana vhele ndasvika kuzimbabwe ndainyatsotaura ndega kuti vanhu vanyatsoziva kuti munhu yangasimo muno kuti ndadzoka. Especially kana wemuraini ndakataura chirungu anobvunyembera ndakasvika pakunza maigura utaura naniko ndikati neshamwari yangu unoziva kuti wadaita naiti anatsa kutosvisvina chishona unotonotogora uchishona but pandakaona ma7 what did you say? Oh no, I'm not so sure. Iye haana kukubvunza kuti naishero zvazvaita sei here? Ndakaramba ndichisvishira I'll see boy, you know what? I wasn't feeling well. Ndaingutaura ndangoonere honzi vazvizive kuti ndakutaura varungu ii munhu wacho nakari mutema andichitova kwaharare futi kaitoti ndofunga uri kuya sei mudai I'm not sure when I'll probably come to her, but right now I'm still stuck here with my mom. Oh my gosh. Makurwangu akasapa kubva kuti ndiani tautaura naye ka muri kumbotaura nananiko ishamwari yangu hanzi asi havagondishona kani ndakatoti hagoni asi waiva koko hananoko kuda wati wakumaketi sikwe. Sometimes I actually have problems with mathematics, so just the thing with these. Oh my God, Jesus Christ, what has happened? Ndakativhuna but handizviti futi because ndakazozviita futi but this time munhu wanga asikataurishona unoziva zvandakaitwa navanhu vekusociety iyoyo zvanzida kuonererwa nema7 vakanditida kuonererwa nema7 hanzoda kuonererwa nema7 neuyu ndo zvakapera zvakapera kuonererwa nema7 uda kunyebera ngosingagoni kutaura shona taura neshona ndikati aiwa munhu wacho agone shona anga singatogone shona zveshuwa zvikanzi saka ndikati iwe taura neshona zvikanzi haiwawo plus pafoni papa pasina munhu foni ikuna pakutorekordwa dayo so yaitondibvunza kuti where are you ndikati I'm not in Zim aiva munhu wekunoku futi shamwari dzangu dzekunoku I'm not in Zim ndiye akandifonera saka batoti when you coming back ndikati I don't know when I'll come back or what I'm with my mom apa ndaitaura zviri normal pandakangovhuna chirungu ndachizoinda manje kuekera ndinoinda kwakawanda kana ndiri kumusha tine misha dzakasiyana siyana saka ndanoinda kupi ndachizoinda manje chaiko kunoya povo ndokwandaizonyembera kuti switch from Shona to English nemushona ndo pandakazobvunzwa ipapo. Okay, Shero, thank you. Ndiede Mutale anga ari umu thanks wambotondisekesa Susan. Okay, Shero. Zvapo. Abaenda. Totozwa kuti ari kuMozambique, ari kuZambia kana kuti ari kwanzi kuchisa akoko. Kana kuti ari South Africa. Mutale chidzoka ubaye link. Akanzi Mutale anga ari umu. I do it when I don't want kutaudzwa nevanhu. Izandisekesi. Olushani Mubali. Let's see kuti Mutale achapindera. Guys, ndine clip yangu iri kunetsa kuekera saka ndikufunga kuti I have to start again kurecorda ndozoiupload again iri kurambwa kuti ndiupload neYouTube ndizvo zvakafira kuti ndikasire kupedza live stream yangu inei because ndofanira kuita kurecorda futi kutotangi guys ndapara guys yaita oh my God wanza SA yaita yange nditambudza clip Jesu nditambudza ndaita delete and upload kasingaperi chirambwa nge chirambwa neYouTube kuti ndaita sei ona manje saka yazobvumiwa akorokotondi ndauda kutoipedzera live stream iyoyi because ndini ndashandirei nhayi miyodiyo kure kuti kunogwadza ko it's painful
you never go pain free. Naso andinakidza zvangu musikana uyu. Anonzi Mutale anga achipinda ndaisa lingi kana uda kupinda unogona kupinda futi. Unogona kupinda. Mumbondiudzawo nyaya nhasi guys. But nhasi my memories aitwa take back kumusha maybe nekuti ndambotana mudhara wangu. I don't know, you don't know. Ndanyatsa kufunga ndichitoita madhirama angu namudhara wangu zvangu tiita kete ndirepi. Zvakaoma sazvo. Zvakaoma. Yaiyayonya. Mai vangu kandina dzanzi. Afunda zvakanaka. Mura izvi. Muti papi izvozvi tikati alright. Tachifona zvenaika. Mudhara wangu handizonetseka. Mudhara wangu handizvivanetsa. Mudhara wangu vakangozwa kuti too much noise. Vanongoti taura namai vako. Baba wangu ari very soft. He's a very soft spoken person. Very, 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 very soft. Ndozvavari. Vanongoti taura namai vako. Vototora foni votodzosera. Nongoti hela baba. Vanongozwa kuti too much joy. Vanokoziva kuti nyaya yacho yabvira kuna mai ndokwayabvira ikoko. Vanodzosera. Vadzosera. Havadi entanglement. Vangu vatombodi entanglement. But entanglement yacho ndikaitanga vari ivo manje. Yes. Towirirana. Tinotongenga tichingenga. But ndikangoitanga yatanga ichibva neuku. Yaita gender equality uku. Ndaizodzichipa nditaure nababa. Vanongoti mwana. Vanonditi mwana. Mwana. Vati mwana. Vanobva vadzosera chifoni kuna mamonzi achitaura mai. Sanga kutaura mutokondinya. Vadzidza kunetsa kukondinya manje. Bhozi nokwapuwa ice block. Ice block iro rinokudza zvakawanda. Rinokudza zvakawandisa ice block iro. Kuti Jesus Christ. Apa pamwe ndada kutombonyaya something navo. Hauchinyaya unongobva watonyarara. Kunyanya ngongoda kutaura something. Unogona kubva watombonziyekera ka. Hanzi seri madhiri hairi bho. Saka haiwa. Ndinobva ndayasongofoti. But hai ukavati taimira vari vega manje. Zvinoita jealous. Tichikokodza vanhu. Ukazoti kunyatsa kugara pasi. Ugopika munhu. Ugoekera. Ndafunga. Pandakabhoidza kumusha ndobva ndadaiwo. Chacho chitori chanda kutokudzai. Ndakabva ndaita sei. Pane kumwe kwandogara ndichiti zvoni. Pataibvawo kana kuti uko kuplaza chinda somewhere. Saka papa panguva yaita taenda somewhere. Sataenda somewhere apa ndati kuna baba wangu. Ningirikini. Ndoda mama vanga vati bika sadza. Pandati ini hazvidi zvinondinetsa. Zvokusara ndinetsa mama kana vati bika sadza. Kuda mama izvozvo ndozvanofanira. Pandati baba handidi sadza. Baba handidi sadza. Indikuda kubika chingwa chimudhindwa. Zvanzi namai ufu wacho wauda kubikisa chimudhindwa iwe saka sadza chaita sei kousiku tozodii. Waona manje. Baba vati too late. Mupei flower iyoyo muda kumunyimire chii. Vandapuwa flower. Vandatopuwa flower. Baba ndo vakatonditorera flower vakatondipa kuti vandatoti zvangu zvaita. Vandati cooking oil yacho. Pandakati ndida kuisa mudhindwa wangu ndakabva ndachinja pfungwa yemudhindwa. Ndobva ndati ndoda kuita sei. Ndinoda kubika mafeti kuku. Guys, apa mafeti kuku handizoti tinobikwa sei. Idea ndinenge ndinayo kuti feti kuku rinofana kudana kadai. Ndobva ndanoti ndauta feti kuku pepe. Ndobva ndachinja moyo. Ndobva ndakuda kuita magwinya. Drama rakaitika ipapo. Ndati ndida kuita magwinya. Ndobva ndatoti kuzvipoto zvacho zviri papo. Ndatoti tina nobikira ukati. Vandaenda saka vandinopuwa zvinhu zvangu. Baba vayabva vandigadzirira moto zvese. Ndobva ndaita ndakazohwa matanzozi papapo. Saka ndaigara ndichongovata zvangu. Baba vayabva vandivesera moto. Bva vatonditi chitora chibhodho icho. Kana ndonyatsa kuti chakasupa. Saka ndaitoudza kuti musoro wangu kutondiremera. Ndisi kutomukwa zvese. Baba vakauya vakanditsa zvose. Ndobva ndaibika mafeti kuku acho ndakavata pasi zvangu ndakadai. Zvandaita. Saka baba vaibva vauya vachindicheka kuti ndazobika here ndazodii. Saka ipapo manje ndobva vati zvaita here ndikati zvaita ndakubika. Ndobva ndaita sei.
akabika feti kukuria yaringabudi guys. Feti kukurara magunya ndikati magunya yangabuda magunya ekuramba kuita chisadza chisadza chakangomwa mafuta kusvika apera kuti unoziva zvokuti chinhu changa chifanira kuti chisimudzwe kudai nemafuta ka chakatanga kudzika pasi chichimwa mafuta kaizvi ndakatopedza almost bhodhoro ndakangorya 1 feti kuku ndarya 1 feti kuku mbva ndarikonewa mandasiya mamwe ese anga ari about 6 iwo handitozivi kuti ndomati feti kuku here kana kuti ndongoti zvinhu zvandandanyika muflower I don't know ndobva ndati too late ndobva ndaita sei mandasiya mba ndandikuna mama ndakuda sadza iyana mamuchabhota mama akanditi idya mafeti kuku akaokera anga kutondimisa moyo kamafeti kuku achoni ndobva ndamasiya hapana akamboda kumarya ndindega ndakarya feti kuku rangu mandasiya then mangwana actually taifanira kuti nge tichipedza 2 days tiri ikoko kunzvimbo iyoyo pandati kana ndikini ininika ndobva ndakabva ndaita nharo ndakanesana ndakangoti kuna baba ndaenda kuchipatara ndikati zvinonetsa ndikangozwa kuti nhasi asida kunesana mama ndinoenda kuna baba chaiko kuheadquarters bhos handitombodi zveprotocol ndakangoti baba ndaenda kuchipatara kuchipatara kati ndoenda ndega bhos mama vanenge vachizondirambira izvo ikwani ndenchiziva kuti ndotakaunetsana tiri vaviri ini navo tinoita kunge vateedzani mama vangu navo tinoita kunge vateedzani zvandichimirira minde mese pandaikudzai pepa kuti takazoenda tichise kwazinhata but manje patakazoguma taenda kwazinhata ndobva tati zvanzi namama ayo isusu kana taenda kwazinhata kuti kiriniki hatichadzoki nekuno takutoenda hedu kupi takutoenda kuprice uko kwedu uko kwatodzera kugara kwekwe vati no problem ndozvakaitika chazvanzi changu bva charamba kuti tinde tese zvachisiya chiri ikoko tachisiya kwakuna baba ukoko changu chakazaya chindu dzaguhwa ndobva pavakazouya akaitoti ndada kunyangadzwa nekugara ikoko mbati ndakuda kupi ndakuda ndaona sista shero paakauya manje takatogara zvedu titovesa moto achindiudza nyaya pepe mosa zvaakaita uyu akunditi but sista shero ndikirikiniriya mafeti kuku ayanga hai baba vakatora mafeti kuku vakatanga kusvina kudai hanzi anongatidzakamwachitora hanzi baba zvavakaita vakatora mafeti kuku vakati mafeti kuku makazomarasha here mukati madi batina marasha baba vakatora mafeti kuku aya kwakatanga kusvina kudai achichururuka mafuta achiita kuti pururu kudai achidai takazodza chikapu anzi takazodza chikapu takatozadza chikapu chaicho chitokotoko chacho takachizadza kuti pa nemafuta makanga maisa imomo mumafeti kuku icho azvanzi baba vakati izvo kuti kurya mafuta ogakao baba usina mafuta akaziva kuti imba ndafunga kuti baba kana vakasvina mafuta aya achinzi mafuta akanga asara imomo akasvinwa akazadza chikapu vachatoudza mama kapo kuti uyu vakanga vapedza bhotoro achipedzera mafeti kuku life yangu yese mudondo ndanda kutokurya but ndanda kuzwa kuti hai wawo nyange vakangonoudzana vanondiita sei vanozongondituka after mheno kana 3 weeks kuti iwo vakangopedzera bhotoro remafuta chii mafeti kuku ona manje neno ndikoko maimwana but ngondinakidza zvangu ipapo yato no sezvandida kuita tikagara let's see tikagara eta 1 hour ndobva ndeipi admire conjugator Benson zuro maita chikwa ndakumbotozvinzwa zona ndakanyara nyaya icho ndatoikanganwa makuti yanga itangira kupa ndakuiona muri sei matoni nomutala asati asi kuvekera but anyway ndoti nyaya ndangu kumusha kunomboekera ka ndinombokusuwa zisingamboiti musha ndombokusuwa guys kutokusuwa nababa vangu nhasi unongokuuya kadi first day second day hakuna zvokuita tangokutarira tangokutarirawo waona manje ndivo nhasi ava ndabva ndanguvafunga guys kuti nyatsa kuvasuwa kusvika pekupedzera pakaipa zvirazika mune mawikira
Zironda ndakanyara ini. Ndakanyara zvisingamboiti. Ndakangoti ndichipedza pepe ndakabva ndatovata ini. Ndatozomuka nhasi kuma9. Actually ndangomuka vanhu vachingondifonera fonera ndikati don't call me about that. Owana manje. Ndikatovaudza kuti even in the future don't call me about that. Ndomanimukira ndatoita. Aiwa handigoni kumabika heti yangu ndichazoibvisa ndaenda kuzimbabwe. I'm just praying kuti ndege dzitange kufamba this month guys. Handichadini ndabvu ndakunyangadzwa manje. Kune zvinoguma zvakunyangadza guys. One zvakaita musoro wangu uyu muona ndakaruka zvima1 asika handidi heti ndichazoibvisa ndakuzimbabwe ndoenda kuendawo kusaluni guys. Kayai guys kuti onai zvakaita kusaidi uku ndakaruka zvima1. Hanzi nebhuti Benson hanzi imwe iri kuti hanzi connect neFacebook. So hanzi munoti accept ndokuti mupinde apa. Hazvirevi kuti munenge muri kuFacebook live. Someone aindiudza izvozvo mina ndiise futi. Ndiise futi apa. Chimbozamai futi apa kumboipinza. Hanzi munoti accept nekuFacebook. Dzimwe nguva dzinogona kuti password yeFacebook hanzi ndoona. Vamwe vari kudai kuti tiri kunetsa. Sandozotaura ndega here guys. Nhasi ndine home sickness. Ndinayo. Nhasi ndine home sickness yekuti ndataura nemunhu wese kumba kwedu. Kamere kuti kangani. Mai vangu ndivo yatofoni yatozoramba. Asi after life ndofanira kuvafonera. Baba vati ndivafonere. But mama ndotaura navo almost every day. Mama ndivanondipedzera airtime yangu. Vanondipedzera ndinojusa mai mwana. Gaya kuti unonge wachusa kana kuti $25 ka wopuhwa 1 hour. Inondipa 1 hour chiko yerebito. Ndakatoiudzwa naadzimai yekuti unoti ukajusa yokukonvhetera. But ndowanzopuhwa 1 hour 13 minutes. Dzose sanditaura mai vangu dzopera kuti dzose kuti guys futi vhisi akwedu emwe ngapindewo ndingotaurawo nasomeone guys. Ndinotaura ndege here guys. Nhasi takasuwa kumbe. I miss home. Ndinopedza 1 hour yese ndigotojusa futi tichingotaura hadziperi nyaya dzachoni dzisingaperi. Ivo papa ndanchimbovatsvaka ndichivashayiwa nemabrothers angu igagaga. Ona manje ndikangovafunga ndobva ndafona futi nditanga ngovhunza chero zvisangana musoro. Zvinomo here kana ndo zvinoita masiblings guys. Nditanga ngovhunza kuti saka muti uya wakatozokura here guys. Muti uya wakatozokura here. Handisi kumuona manjenjenje. Tisatombozviziva. Saka guys zviro ndakanyara. Ndinozvikangana kuti manjenjenje akatomboda kupinda mubox guys. Ndichingopedza that live ka ndakabva ndangoita flat. Ndakaita flat ndanga ndakanyara. Because ndandamukira kuenda kuekera ka. Ndandamukira zikamboiti. Even nhasi ndatofunga kuti ndichatombobudawo ndimbofamba famba. Ndatozvikoniwa ndada kumboenda kana kumashops. But after ndataura mudhara wangu ndabva ndatoita home sickness yekuti ndatanga kustoka mabrothers angu ese ndichivafonerana nestop. Aiwa kaniko zvinezvi ndakunyatsa kuchizoda kuchiinda kumupaini. Kuchiindako chaiko. Zvosvika pakubhuwa kugara mujira everyday. Tongoita munhu wemujira here guys. Toda kupota uchibuda pazhe
muchifurwa nemhepo, muchitaura nevanhu kumba, muchimbodhiskasa zvaitika zuva iroro. Ndikati baba kubva munaikira here vedu vedu, handi baba kubva muna baba wangu azondinakidza kubvumira manje. Kumba kwedu kune mhemba guys, hanzi sure because zvizogoda here azvina baba azvina baba kuti seuchatopenga nekutarisa madziro ndaseka yaura chikwege hanzi seuchatopenga nekutarisa madziro kauchingouka iwa ndakambogara zvangu naitira manje uyo abhizi kanyasha. But kana kuenda kumba unotora achinditora I'm praying guys kuti this month vedu vevavhure vedu vemabhodha ndakaenda cross country guys, ndakaenda cross country but pakangoti dzavhurirwa ndege handisi kumboteka machances ndenyika kumbeni, but pakafita paairport pakazara manje ndoimwe wari yangu, pakafita kunge pakazara especially from here. Jesus Christ, vanhu varume vakawandisa, varume vakawandisa zvingamboiti ndombotya kuti panonzi nhasi avhurwa mabhodha panenge pakazara vanhu vachandozadzana imamo makaroni iwaya. Ndo zvimwe zvanombofunga. Ndaidero ndichitaura namai vangu kuti tafutara vambomirira 1 week, then after 1 week iyayi ndozokwira hangu ndoiita kumba. Manje handizivi kuti vachaita sei. Iwa kana December kuri guys, ndingori munhu December I can't. I think ndikasvika December ndiri kunoka ndogona kutozo I don't know. Ndoita sekuti ndaitotora kana bhazi chairo rekuti unobudira kana kuIndonesia nokonekta neikoko kana guys. December is too far. Ndingori kuno kutambira Christmas muno ndindogamurumu muno kwemakore mangani guys. Isika watombotamba nevekubasa kwete iko zvinezvi nemuni kuchitonyangadza zvotozobhowa manje ukatorwa kuti nhasi tina nanhingi nhasi kuita zvananhingi nanhingi tikumbona nanhingi unongodai ndiriko kumba. Haiwa zvakaoma saka mundudza kuti malingi ese muri kukona kumabaya here guys. Why is this happening to me guys? But serious, I think this month ndikadarika ndisina kuenda kumba ndakambozvisimbisa guys, but now ndakuda kuchiinda ini. This iyo coming month ya October ika kana kuteekera ndofanira kuenda kumba ini. Kana wavazorambisisisa November I should go home, but yep. Nyangwe ndikangoinda guys, ndikanokwira mugomo ndikagara mugomo 2 minutes chero ndainda kumba chete ndikoko zvotova nanika unoone freedom yekuita zvaunoda zvese, pane kunzi unoita zvekuforera ekera kugara munyika zvekuforera kunogwadza uku guys, not easy kuforera mazuva ekugara munyika. Pane mumwe musi wandakambodaiwo ndikafunga kuti hatikwanisi kuwana ndege here, because kune imwe shamwari yangu yandiudza kuti kuIndonesia ndege Ethiopian Airways iri kufamba nani stop. Tikambofunga kuti saka zviitire kuti titsvage ndege from here inopinda kupi kuIndonesia, tonoconnecta from Indonesia from here to Indonesia, then hatibudi muairport tetangonotora ndege muIndonesia. Ndanda kufunga kuti sezvo vachiti Ethiopian Airways iri kufamba every time taienda neikoko manje sakuzozi macages manje zvaizofamba sei nendege kunoko ona manje ipapo ndandafunga kumba ipapo
unobofungisa kakumba utozofunga kuti mana guys ndanzwa ndasuffocate ndiri waona manje but ndosombogara futi kuti cross country yeseyo tichibuda pamwe unongowabhadzara makejes akawanda from here futi wotobhadzara futi makejes akawanda ikoko mari yakawanda hanzi chii itai sign in yacho inenge ichiitwa sei ikasvika 1 hour ndinoyekera ini ndodzika zvangu ndombozorora ndichimbotambotondokutambota saka ndimbotoita sati skaiskana kuti matiketi iri ikoko nyange akaita mozoti what's funny is nyange ndikati unosecha tiketi unotomaona tokudza date but ndipanaona kuti vamwe vanhu vanoda kutibira zvokwadi vanoda kutibira because inenge rakatokudza date rakuudza date moziva kuti chii kune pasina kana ndege hakuna kana ndege iri kumhara munomo but unenge uchiona kuti tiketi rekera ririko musi wakati nganditi sky scanner ipapapa muone sky scanner ndotoisa date kana kuti musi wa28 nhasi ndiani date apapa ndosana kuti musi wa28 kana 29 ine itori nendege iripo itori nendege but to my surprise ka hakuna ndege iri kusvika muthailand excuse me haitioni panapa akuona sky scanner tombotarisa hayo mwedzi unoenda ndichiindaini chadini zvokugara kuno inzi taile from atoni Zimbabwe to Harare chaona papapa inotonditiri one way depart akuisa date rimweni depart musi handinasi ndi 27 saka handise 29 tokudza kuti pachatobuda tiketi but hakuna ndege iri kufamba maona manje famba pamusi wa29 inenge itoriko ndege iyo iri kutobuda kuikusina mapounds kuti zvaita sei 552 pounds ndochinja sei manje mari apa mari ndoichinja sei ichinja sei iri kunzi 1120 pounds nedzii mari ikozii ita sei kuti tichinje langu tichinje mari ita sei baba right hello Sorry naye yako iwe Shema. zvaita Neighbor yangu ane manyemwe. Pavement yangu iri kugadzirwa pa front cup. Saka banditi uya zvako uite upake motikari yako pa parking yake. Ya. Zvinezvi kana atukana nemurume wake tinenge tinombokwidza kana kuti atukana nemurume wake here kauzvoita sei papa angonditi kundifonera anombosimbonhuka padhoa ndifonera yabvise motikari yako ipapa nda kupaka motikari yangu tikati atoti kuti motikari yako ndo iri paside zvikanzi yes I've got another one coming zvezvestress chaizvo saka ndokwandiri kubva iko ndoti yanga andidisturba iye ndiye andambokumbire ndiye andi off zvine nditiwa nevarungu anyway ndikubonobvisa motikari ndabvisiswa mota twakwidza ndobva ndanzi yobvise motikari kumbozi ndaupa mazepe chichibvedzisira mazepe angu twakwidza zvine zvabvondorana next door imomo saka stori yangu yakadai ndinouya pamadhesi andatanga kudanana mukanya manje kumba kwambuya vangu kudhuze nekuhirosiyeka ya ndisuyo saka tainzi hapana zvekungombeya zvazvisinganyanyoitika saka ndaizoti kana ndakuda kunoona chimuti manje uyu mukanya ndobva ndaenda kumba kwambuya vangu ndazoenda kumba kwambuya vangu kuyi ndazosvika after 2 weeks chimuti uye azouya tazotanga ndobva taenda nekuhirosiyeka ya kusaidi rekuyi hatina kupinda nepahirosiyeka takaenda chimuti angaita sei chimuti madii
Chimuti ndobva andivhizitira kumba kwambuya wangu kwe. Ndaita basa rekutiza kumba ndichimboenda kumba kwambuya wangu kana chida kuona chimuti nekuti kweda anga asina, there was no way aikwanisa kutondoona zvake. Saka kumba kwambuya wangu padhuze nepaherosi yeka. Ndobva chimuti auya, ndobva tatanga kufamba, tiri murudoka, tiri kumbemberedzana, hatina kupinda nemuherosi yeka, takapinda nekamwe karodhi so kanoita kunge kari kuenda kuBelvedere nepakati pekuti unenge uri pasaidi peherosi yeka, pasaidi pechikomo cheherosi yeka. Ndakazoti rega ndipiwokisi ipapo. Masoja akati, hey, muri kuita ipapo? Ndakati masoja, hey, muri kuita ipapo? Uye nesu kuno. Muri zvamuri kuita izvo zvazvibvumidzwe paeria pana. Saka masoja nhasi ari kurambidzwa nokupfuura sei. Takagokwidzwa gomo rekuherosi yeka rereka. Takarikwidzwa kusvika pane chistage cheche panovigirwa vanhu pepe. Ndo patakasvitswa nemasoja. Chimuti akatanga kukweshenwa, achikweshenwa. Ini ndichataura senemu yangu Shero, you know. Ndichataura senemu yangu, ndabvudzwa zita, ndanyepa, kubva ndanyepa. Ndanzi unogara kupanze. Kuti ndivangudze senemu yangu hazvisviti. Kuti ndivataurire kuti adresi yandinogara ndeipi hazvisvita futi. Kuti ndivataurire adresi yambuya wangu hazvisvita futi. Ndobva ndavanyepera, ndobva ndavataurira imwe adresi yandanga ndisina idea kuti namba idzodzo dziri kupi muarea yemomo. Ndobva vati kuna chimuti uyu, iwewe uda kuita basa rekufamba nemwana waridzi musango munomuko, kamitsa nhumbu unoita sei? Muda kuita basa reupombwe muchisango, chisango chaitwa chibani chinoenda kuBelvedere chepasaidi pe. Chimuti uye akadzijamba kuita frog uchidzika mountain ka kusvika wasvika the other main road yavanga vakatarisa. Chimuti uye akatanga kujamba kuita kunge frog kau. Enini manje ndakutonzwa dzungu kunge ndichangozviwetera ndiri ipapo. Vavati iwe uri kusara, iwe uri kusara. Ndikati eya ndasara paya. Chimuti taitozomona because pagomo ka chimuti ndakatomuona kuti uyo ndofunga kangojamba bvasvika muzvimuti zvezvo ndobva asumuka, ndobva ati bara. Within 15 minutes ndakumuona ako main road. Ndikati saka mukomona atondidhiza akatondisiya ndine masoja. Ndazobva paya masoja aya akati seka sisi munadzani zita renyu? Ndikati ndikaudza zita rangu hazvisvita. Zvazvisingaite for some reasons, you know. Handakuvaudza zita. Senemu yako unonzi ndavanyepera zvino. Zvikanzi vabereki vako vanozwa kuti uri kupi? Ndikati vanozwa kuti ndiri out, ndiri kunze kwemba, handisiri mugedhi. Vari kuziva kuti uri kuita basa rekunyengana vakomana muchikomo chinechi kumasaidi kunoko. Ndikati aiwa, mumwe wacho mubva wayambva andigira fanda. Zvinoitika kumba uku, ndabva ndapiwa fanda, yambva ndavhurirwa bhodhoro refanda, bva ndapiwa nezvimabhanzi, ndakutanga kudya. Saka zita rako unoitwani? Unowanika mazuva aka? Ndakutanga kuchingwa nemasoja aya. Gandichagondura ndikati pano, ndikangotanga kungoti cheteka, kungowanyepera kuti handisi kuda kana kuti ndiri kuda kana kuti chi, kana kuvaudza zita rangu chairo vari kubva vabata mafoni. Ndakatanga kuwanyepera ngandidye. Ndikati zvikanzi imwe ikokwe munoizvira kupi imwai? Ndikati aiwa ifanda yandiri kumwa. Zvikanzi we know that. Ndigotanga kumwa, ndigoita kunyengwa zvefosi kunzi yeah. Saka tinozokuwana kupi nekuti uyo ari kutokuda zvezvekuti ndiri kutokunyenga iwewe itoti yes. Ndikati ndinowanika paadresi yandakupa iyoyi. Zvikanzi unokwanisa kuwanika masikati here kana kuti manheru?
ndakati anytime from 10 a.m. zvikanzi okay, rega ndikupe phone number dzangu idzi. Ndapiwa chimwe chifone number chimudhofo chefone number yameno yenge iri landline. So if you need anything unondifonera chichi. Ndifunga kuti apa chimutabha achitauka ngefurogo kuti tau aenda andisiya nemasoja ayo. Zvikanzi uri kuona zvakomana zveizvi zvisina kana mari, zvisina kana musoro izvi zvamuswera muteererana ezvine zvandaakutiza. Dai anga achikuda stereke akumirira pataiwa ndoda kuenda newe, but achuza kulife yake iye than yako. That's as far as it goes kuti akude. Ndakagara 1 hour ndirimuka, ndakagariswa pachitombo, ndakatasana naiwo makuva emaheroes aya eka. Saka muri kuda mamwe mabhanzi here apa vanhu vachina zvezvekuti uri kunyengwa zvekunzi tide chete tinokurova. Ndoya ndakatambwa mugomo iyoyo ndigodyirwa mabhanzi apa ndandakazvigutira zvangu ndigodya mabhanzi ndigomwa fanta. Ndikati panapa ndikangoita zvekuda kunyena chete vanhu ava vari kundirova kana kuti vari kutondimonya muno vakanondisa muchirwisi chinoenda ubeofeti yachi. Ndikati ndinowanika kuma10. Zvikanzi okay, vandapiwa namba. Zvikanzi ya ini ndonzi chakuti. Chakazodai. Ndikati okay. Zvikanzi okay, chimanya kumba. Uda kuti tikudzikise gomo here? Ndikati ndidzikiswe gomo zvekare. Ndikati no, ndinoziva kwekuenda nako. Zvikanzi saka unotombogara uchiuya kuno, you are very familiar nearea ine. Ndakabvamo mugomo muyembe apa ndamwa fanta zvinodumburira chitifafata zvekumwa zvekumanikidzwa kumwa fanta nemabhanzi. Ndabva ndiri bara mugomo mweka, handina kuzombobvira. Ndakatora, it took me a long time kwenda kuma locations kumba kwambuya vangu it took me a long time kwenda kumba kwambuya vangu ndisingatomboda kuenda kunoona paarea pa. Ndikati masoja ayi pamwe ndozosangana nawo ndiri kufamba murodhi vakati ndiye yakatinyepera vakandishamura zvamu. Ndopandinoti ndadzika ndakamhanya shero unozaka ukanga wakatasa hero dzeka uri pasi unofunga kuti it's a show chihiu chiri easier. Ndateremuka ndokudzika pasi, handina kutenda kumashure, ndokuramba ndiri bara. Ndichingosvika pagedhi ndichiona ndakaona mukanya achitaura nemusikana kuda kuenda ari kuti handisi kuzwa zviri kufamba sei because ndokwana musiye ikoko. Saka handisitombozwa kuti kana gogo ndovaudza sei. Ndobva atichebva ndona akati ndikati saka ini ndazopiwa pfungwa nemasoja ekuti dai anga achikuda, dai anga amira newe. Ndosaka wanditizire chiwe, unganditize ndiri mugomo. Ndakapopota. Since that time handazombobvira ndaenda panearest to Heroes yeka again ever. Ndo story yangu nemasoja ekumba. Zita ndikati chabhonoka. Masoja anokutomusa geiza ndiuye. Ini ndakapiwa fanta yandandisingadi. Fanta. Munasina maiswa nemasoja nelaki. Handibozvikanganwa futi nyaya handitomboikanganwa. Unomanya unoirova speed. You rova it. Usingadi uchida. Unotoirova chete. Endo akuzoti jamba vadikonyererwa unopati mbamba memwana. Ndakati idya imwa kokokora ndikati ifanda. Zvikanzi we know that. Imwa fanda kuita kufoswa fanda kunyengwa nefanda ndigofoswa kumwa fanda. Ndakaifoswa fanda nemasoja muHeroes yeka mwe. Since that time ndada kutoudza makazi dzangu ndikati musaende nekarodhi kana muchienda kustate see me time kaya kuti boyfriend iri kuuya obva waenda kusee me. Ndikati kana makuenda kusee me kati down road inoenda nekuBelvedere yayo yepaHeroes yeka nekuti masoja ari kungobva from Norway. Baba kusokuonengwa achishandira here kumakomo ikoko. Aiwa ivoka vari supposed kushanda within Heroes yeka. Heroes yeka gomo racho rakafenzwa kare karoad kari outside Heroes yeka.
Saka apa vakatongoitawo zvavo zvekungoda kungotibhula. Kungotsvagawo awo kungoti pamwe waitotsvagawo vasikana panguva yacho. Kungotibhula. Ndakakwata ndakaita kunge ndichaita weti ndiripo imwa fanta imwa. Saka ndofunga vakazoenda kuadresi yakanzwa haexiste munhu iyeye. Vandifungisa iyi yakambonetsa miti yakazopera rini nyeyo but ndeyekwakumwe kwainzi kwamunyarari kublenchuku kwekuti nyaya yato amene inozikamwa nevanhu vazhinji kati mubvida munewspaper nematv yemupurisa anenge akarohwa nevanhu pamashopu akazoshayikira mbhawa ndofunga bhawa iroro gaizi handi kuda nhema raiita vanhu munhu aita mari yeye nekuda kwenyaya iyoyo bhawa iroro rakatovharika izvozvi pangova padondo vanhu vari kuenda ipapo vakatoita musika pamberi bhawa ranga rakanaka iroro wanyatsa kuti kana iri weekend paizara mai mwana iko zvino izvi titongo ukaenda kumagrosa nganangotangogara mabhotoro zvaiva zvakabvisa zvese nekuda kwemupurisa iye akanoshayikira bhawa iroro hanzi akarohwa nevanhu bhaazodii pakuzoda kudai ndobva azondoti pamwada kunotsvaga muti help me here nyaya yakanetsa yabva masuspect ose agotorwa atorwa kudero remember ndakaiswa pakuenda kuchikoro ndikadzoka nyaya ichingopera ndikati 3 years nyaya ichingoitwa chete yapedza kudero mamwana vamwedzi manguva choti makagara payakira vaiuya kana zvimasandana zvezve vakasungwa dai chonzi chiexplainer waiva papi iwewe waiva papi pakarohwa mupurisa vaivapo vaenda vaipapi vakasungwa kudai so wonzi chiinda pawanga uri wotanga kuti vanongwa nevanhu vanonga vachira zvibhuku kudai so vachitaura mai mwana vapedza kudzoserwa mumota apa pavanenge imagine kuti hama dzavo dzaitovaona vari kwachiti vachichema zvidai so vachingopedza kudzoserwa mumota voenda ndo maonero avaivaita chete vanhu madzavo idzodzo paiyo mazhinge iri serious yange iri serious because I think pana vamwe vakazobatwa vakabata matombo pavaitema pepe saka vega kwaripo vakatorwa vese vakatorwa kumana pakaipa vanoharasa vanhu vaya ndakaemeswa fanta nasingade ndakaemeswa kudzidza kutombodzidzawo amana handita basa wandimbondiudzwa kanya ndombovata ndichoseka hangu oraiti ndiyarega ndibvekafoni ndimboteererawo vanhu ndakutoiendeni ndakuda kuzorora mazano ndazitanyanya kugaisa musana ndakugwadza samana ndakutoenda tozokuona tadzoka zvekare bye right iripo right guys ndakudovata I'm sleeping now but before I say video ngenge chinetsa yazoita so that's okay tichingopedza pandozova kuti hope dzine dzandidhanda ndobva ndatovata but andofanira kumboita a call otanga ndafonera mai vangu ndozovata pamwe chidokwa chekuregera chekunhingirikana chekusuwa kumba chinenge chapera. Bye guys, good night. Ndokuonai mangwana. I will see you tomorrow. Please don't forget to support me. Yeah, I can join in them. Bye, guys. Good night.